Sitaviso, kwanzi tingoripo wena. Kwamuda ndepi? Right, awe yaresemi tegaisemi tione ndimued. Tegaisemi timuone timued guys, tegaisemi timuone timued. Tegaisemi timu achemera paruzhinji. Hanzi ndasakutira mari. Makandida handiti munenge mambondishuwa here shasi. He makazi, makandida. Handi munenge mambondi. Once takazoze oh ndeyakare aguti toda kutoinzwa. We want to hear it. We want to hear it. Can you just saying ndoda kueda ndakuita zvokuti ndakuedza semidaira. But guys, inyaya yakare, hanzi inyaya yakare haisi nyaya latest. Tara kuti zvezvo zvimuruma uri pambemba kubasa akaisa semidaira. SIS MELLY. Zviri sei? Kudaizvo zvisova musiyane ari kufamba nechibanga chakabaya musoro mezvozvira idapo. Ndiri kubasa ndiri kudya musatogona kutaura. Alright, iripo. Ko chinhu wakazobaya munhu nebanga sei zvewe musoro chii chakaitika? Hakupona nekurire tsoro chaiko. Ii taigara tichirwa SIS MELLY. Munhu uyaye wekuti ndewe kuNigeria. Saka munoziva vanhu vekuNigeria vane hasha ka. Tikanetsana tiropa vanhu handiti waingodigwa mambama. Munhu uyo wongoti any small thing chengopedzwa nekurwa maoni. Airova. Saka tatojaira pamba pataigara chaiti kana taakurwa mwana anga ari mudiki. Taitora mwana tomuisa mublanket, tomuisa mujira, tomuisa pamusoro pefriji. Tokiyana kana kakunguruka ari mublanket akadonha pamusoro pefriji. Chaiti chidiki. Okay. Ndatanga kurwa. Tatangorwa ndichine nhumbu. Kusvika mwana chero musi wandabva kuhospital takatorwa. Saka mwana kakuti asadonheka taimusungirira mublanketi ka tonyatsokiyana zvakasimba. Saka ndanyatsoona kuti panapa munhu yanondiuraya. Musi iwoyo kuti nditi banga ndakaribata sei. SIS MELLY ndakamubaya kozi kuchipatara vakamusona 14 mastichi. Saka inini pandakaona kuti ari kubhidha stereki ndabva ndamhanya kupolice station. Kubva ndazvibaya padumbu. Iwo nezvivindi seni. Wakatozvikupa padumbu dangerous kodi wakafa. Vandazibaya padumbu ndikati ndinosungwa nanosona mboita criminal record ka. Vandamhanya kumapurisa, vandanomusungisa. Padumbu wakazvibaya paya una kukuvara? Ndakuvara SIS MELLY nditori naro vanga racho. Handisi kunyepo yanditi sounds like a joke. Handisi kunyepo. Ndakatokuvara nditori naro vanga racho. Kubva kupolisi ndasvika ndikati anogara chindirowa. Kubva vati handei tinomusunga. Saka ivo akanga afunga kuti hazvichaiti kuti tiimbire nerelationship. Kubva angosvika akatora zvinhu zvake. Takatozonomusungisa ari kwabhudhi vake. Kumusungisa kuti adini? Iye ndati mwana aisa hembe dzake mupurasitiki hatisi. Ati ndinouraiwa. Ungori mhonti newe. Aiwa ndakatouya wani SIS MELLY handiri kutobatsirwa here pano nenyaya dzangu.
Ndoziva. ndikubatirapa vari kuti ndikatoona vanga ndipinde sei muvhidhiyo ndipinde mutoilet Unongopinda muvhidhiyo unongopinda munikidiri ati wakaviga fesi unongobudisa fesi yako then unotaridza ronda racho hanzi mumo makawanda nai matairi zimwe yawo ndinowanepi ndipinde kudzira kuda kupinda after iwo. Alright. Aya nditori navo nga ndakato zvikwete zvekutomboti tikuita mafanyisi. But iwe wagara une ma-issues akadhiliwa nawo zviri straight. Ndine issues akudhiliwa nawo izvezvi. Saka chimboti chitogopako ma-direct feedback haufa wadii nevanhu. Matiti smell. Ndati mari papi wadii vakazodii nevanhu. Vana vari kuenda kumusha. Then motichi mwana muhombe ari kuenda kwababa vake muNigeria kupera kwemwedzi. Makazomubata? Akaenda kwababa ndamubata akati aritora mwana wake because angasi kana chero kuchengeta ka. Saka akati atora mwana wake then wekuZimbabwe akati autora mwana wake first week yaNovember uno. Alright, kuti umboyasara umbositana nemaissues ako zvakanaka. But ndakachigwara kapose ipapa. Ndakaona mugroup kusera nesuro uchinzwa ngo usinga zvakanaka. Because paya pandakabatirwa nemari paya pandakaenda kuhospital pavaiti matansels paya haasi matansels hyperthyroidism. Okay. Saka vari kuti ndiri kuita mafanyisi aka. Aiwa haasi mafanyisi uchu. Nyaya yake moiziva wani guys. Nyaya yake munoiziva pamwani. Kunze kweava vasingaisivi. Manyaya yake munoiziva kutoka pano izvozvo. Tito negrupu ratiri rake riri kuseri rine maprofessional people vari kumubatsira. Saka panguva inoita zvitori nani pakatoitwa a very decision, itori very deep decision poitwa sei nevana kuti agone kubatsirika iye because vana tikaona kuti vaenda social services zvavazodzoki havapiwi vana. Saka zviri nani kuti havadzoki zvinani mamboenda kuna baba vavo ikoko is just for temporal kuti iye agone kupinda mukare agone kubatsirwa because vana angachizovashaya zvamuchose. Saka ndikuti one that ane love kakumba andiselina vakatidzidzisa love. Ndakanzwa kuti wakugona kupisa vana vako iko zvino makuenda kubhedhi. Iko zvino handichatokwanisi kutovasiya ndisina kuvakisa. Nokuti mwana wako pakutamba nemaweapons mwana paari papi pakutamba nemapanga. Mwana wangu angatopindwa nemhepo paya chatova right musi wandaitorwara aitonamata akati marika kudai mararamisa mama wangu because mama wangu wakafa tinosara nani. Like but now are you okay? Do you feel that love yekuti sana wako unonzwa kuvada hausisina that resentment handiti? Iko nototonyatsotaura nenyaya dzerudo plus murungu wangu ndakabva ndamuudza kuti I'm going through ABC kubva murungu wangu anondipa support. Saka ike zvino plus hatichati andiselina taakuti mama selina ike zvino taana amai ndakavati ndokuti mama saka ike zvino zvaanani tiri kutotsikisa rudo ike zvino munhu wese anoimba. I'm happy kuti mabasa uripo hauna kumira kushandira vana vako guys. Andiselina, we appreciate you so much. Chiera, and we appreciate you so much. Ndimuri kubatsira mwana wekuseri. We appreciate you so much. There is a big change. Mukutinzwa neibvi nevoice rako nhasi rakachinja kutoza kuti wave nekapisi kamwe kaona kwave nekamwe kamufaro kawave nako so wanga usina izvi ndovafura pakati peusiku kai ndovafonera kuti mava iko zvino zvadzvanyi ngatimbotaura. Saka vanogara vachitaura neni plus ike zvino nekunamatawo nechechi iri kutibatsira ukaendawo kuchechi zvinobva zvaita nani. Saka mama selina ayo ndiwo mama chaiyo. Ndomai vako ivavo vakakupa pano padhairi ndomai vako ivavo.
Ndakavaudza ndikati ike zvino kamunongoziva kuti mune mumbana wenyu uko mukaranga. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Even vana ike zvino they are happy. Ike zvinhu toita tese ike zvino takapiwa takanzi anti-pam handiti tidyire muplate 1 saka iko zvino hatodyira sadza muplate 1 zvese toita zvese saka mweya weumhondi uri kupera hatichachirona ike zvino. Aiwa, I'm so happy for you, my sister. Anti-pam, thank you very much. Auntie Selina, Mama Selina, thank you very much. Tiri kungokusiya maoko menyu nanhasi tichinyatsoona progress yake, but now we know kuti vana vakuenda kumadzibaba avo just for temporal kuti agone kupinda mufacility kuti anyatsorapwa zvakanaka apore agone kuda, but progress yatove hombe. Zvese zvakutaura izvi anga asingagoni kuzviita nenyama yake, anga ane bhita ane enga, anga ane resentment towards vana vake zvekutodaro, zvokuti vana vanga vatopandukawo nevana vake vanga vatopandukawo. Munovatedzera energy nekufamba vanga vatotopikawo that energy vakutoita izvozvo, chimwe chakutamba nemapanga chidini handi maona. Saka totenda Mwari. Ike zvinokurimata andiselina ndakati kana mukazombobvumira tozombouya nevhidhiyo pano. No problem. No problem. Tinobvumidza kuti vamwe vanhu vaonewo vanopirwa nemisipani dzako makawanda kausi 1 vaonewo. Apa hakugeza hako kuchiri kuitaka kuti netse hako, but zvanani taukwanisa kugeza once a day. Vanga vachiita vasina kugeza vanga vasingagezi vanga vasvika pakaoma mini. Kwa ini wacho unozonzwa kuti unonhuhwa paya panenge pachinzi vakadzi vanonhuhwa. Unombozviwa. Mrs. Melly ndikakuudzai kuti ndaita vhiki ndisina kugeza mumba mune hipu yesvina. Iko zvino ndodoona kuti ndakazvanisana vachiti wakavaitira video call mama musamamira zvakanaka. Takawana maspider takati taingochengetwa nenyasha dzaMwari. Saka iko aiwa zvavanani plus neniwo wacho ndaukwanisa kudyawo rutatu pazuva. Before taingoti kana zvavepo munoziya ainge achisota kazvino. Iko zvino unotobika kuti vana vangu vadye chikafu chakanaka chakaziya. And aiwa chidiki ndiri kuchiona chakanaka these days. Zvana zvako zvanaka zvokuti ndauza Mama Selina ndikavatumira picture ndikati anongoziva kuti mwana akanaka kudai. Unoona uko wakanaka ufunge chirei wakanaka chinobvira naiwe. Ndaichiona chakaipa wakanaka zvingaitimusendei kuti nei kuri kuzvitambisire mwana akanaka kudai. Vana vako vakanaka zvokuti dhu wapora kuti healing process. Apa chinosmaila andiselina ndanga singazivi kuti ane that beautiful smile mwana wangu, especially chitiki. Ike zvino ndikachiona chichisekerera ndototaiwa ndini mai wacho. Ndasingakwanisi kuisa pastatus. Ike zvino ndonyatsoona kuti hai I'm a mother. Ndizvozvo. And you are. Muchasiyawo kumachechi nekuti mhepo dzacho. Patiri kuti tiri kuchinja ka nhasi ukasarwara mangwana ndezvimwe. Saka unongoti Mwari ka ndimwe munoziva zvose, but zvanana ndiunyepa. Ndaishayiwa kuti ndichatorawo rini ndega kuti ndava ndichazokuita hangu follow up ndichinzwa hangu mushure mekunge ndaudzwana namama wako ava kuti wave ready. Ndakuita zvemusika wapa hedu ndogona ngozotukwa namama wako futi kuti zvafamba sei, because ivo ndiva neprogress yako kana anti-pam apa nawe ndangu zvemusika wapa. But ndohwazviri nani ndati musi weThursday ndoenda kucounseling musi weThursday. Ndaipangwa kuenda last week Thursday kubva ndagwara sisimeli ndandiri kumba vhiki yose. Then iyapapa ndaichitoti kudai zvai mangwana zvoita ka ndaiinda mangwana ndonohwa kuti zvezvimire sei. Asi ndohwa zviri nani noti papapa ndaichitoti iko zvino ka
Mwari vakandiropafadza ndonovakira mai vangu guva Mhm. ndobudisavo zviri mumwoyo mangu nokuti unenge uchihwa kuti pacho ka ndakaremekwa. wotarira kuti Mhm. ndakaremekwa Mhm. ivo ndachihwa kuti handivafariri zvakanyanya but haiko zvino mwoyo wangu wasununguka ndimborevi nhema. No, I'm so happy. So ndicharamba ndicheka ndichazocheka kuti vana vafamba here vaende, then we'll start from there. Ndikukuudzai. All right, pakanaka munin'ina wangu, sure zvakanaka. All right, maita basa. All right, sharp. Right. Ndisamantha andika ndisamantha, I think vakawanda madhayari checha yake munoiziva pano. I'm so happy ndichizwa achitaura kudai, so achitaura beautiful things about your kids. Ndazwa kufara vedu we, ndazwa kudzamirwa because mungoziva anga asingadi aitoti chero vanoda ngatore vana ava mukuziva ivo chimbonzi anoda ngatore. Iwe ndisera nene kulaiwe simba racho ndisirege ndidore ona ndirege kula ndimene zhara iwe ndisiyewe ndechidore chikafu ndisire zvilire hanzi ndomusasimeti ehe handivazvona. Saka tinoda kutenda mufunge. Saka right regai tiedje MC page kana kuti mark page tinzwe nyaya yake yekuti anoti ndakapindawo panguva yakaoma yekurohwa iyi iri gender based violence kai. Tinzwe. Baby, baby. SIS MELLY, what do you say? What do you say? I'm doing very well. Kwa wakanga wauraya munhu wosi chakaita. SIS MELLY munozoti pana madhava vambotaura vachiti hanzi kwewe wakanga wadhakwa murume uya akaurawa nemukadzi wake handika. Pana madhava vambokomenda veve vachiti vangachaizivi kudhakwa anga murume akauya akadhakwa achibva vazonetsana akadhakwa akazouraiwa nemukadzi. Inini nemurume wangu tatakaroorana kubva kwe2014. Zviri kuitika pafoni yenyu kana muiti mafoni dzimaiwani Ndine wani pane zviri kuitika akudeshe andingori nefoni wani mina ndikutonhe kuti utumire request ikuita noizi zvekutodaro. Right, regai timutrai kumudzosa kuti unoziva kuti gari indoba mafoni zvinazvinhu ndinoenda kuwati bhodhangada kuodzebva kristiroso inazofamba sakaita babva ndingati breakfast yakadaige zvakandabva kadaikatimusambazi ukanenda kuwa kuti ndiizide kuti panapa ndinga mbonozamika makadzaka kudai zviti ndizibvira muzvema kutanga kuti mafuti mbodza kuti energy mafuti anokula mbuye awe unganenge asina mafuti nenda mukua mafuti kana ndezvichibvaje right ngaune tione singari first MC page andina earphone apa usina wadzako usina green button imbokuda pane zvigoto imbokuda pane zvimwe zvigoto volume in so mirai kuti vanhu vachizokura handi nyandikati